pamusoro vakuru vedare nhasi ndadzoka nedzimwe nyaya dziri kuitika, nyaya dziri kupisa mumastreets esocial media. Ndifunga nezuro vanhu makaswera muchiona vhidhiyo rakatenderera zvisingaite clip kakuda Tagwirei kaaitamba kwavaita zvegolf zvavo achienda kunozembera napresident Emerson Mnangagwa. Because of a reason andikwanise kukaplaya zvangu panapa kavidhiyo kacho nenyaya zvikonzero zvakasiyana-siyana, because I'm the most targeted media house in Zimbabwe and SA whatever. Saka ndikangokaplaya chete nemutemo munyowani yako kuYouTube unoona uswera warowa necopyright, because ndozvinhu zvavanenge vakangwarira vangada kutsvaga pekundibatira, but handibatike zvechopu. Saka muri yeZimbabwe nyaya iri panapa yazotengwa nevanhu vakasiyana-siyana. Ndiri kunzwa vanhu vakurowa commentary dzakasiyana, vamwe vari kuexplaina kuti izvi zvinongoreva kuti Tagwirei akachibata kuti dzvi, and Tagwirei is proving more kuti aiwa isusu tiine ushamwari hwakakora, ushamwari hwakadarikidza, vari kuti iye ane ushamwari hwakadarikidza na president Mnangagwa vacho. Saka runzi aiwa iye nakule vake ari kunyatsoratidza vanhu kuti zvimwe zvese zvamukataura makasimbisana kujongwe house iko kwana mutsvangwa, at the end of the day munofanira kuziva kuti pane ushamwari huri panapa. But nhasi tisatenderera kumberi, munozviziva kuti kana nii chatonga tatosvika panapa panenge patoshata, panofanira kubaka moto. Kana uchiziva kuti iwewe unodedzera kuti pasi neZANU-PF kunge zvandinoita inini, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Regedza tipinde munyaya mbijana kuitira kuti kana tichinge tazodii tisazosirire, because hazvidi kusarira. Saka padoti kana tichitaura batai manzwi moteerera fasta, because zvimwe zvacho ndikatodarika nepo handichadzokorodze. But nhasi eda kutanga necommentary iri kupiwa naHope Ching'ono pane nyaya yacho iyoyo. Tobva tatoita se tobva tarowa ZANU-PF tichibhakira maziso kuti bo ende tobva taisumudza nenzeve futi tichirovera pasi kuti bra waibata because kana wanda ndadzoka nditone majoka right. Ching'ono ari kubudawo panapa ari kutaura nyaya kuti this video is gone viral on social media because of what it is communicating. Zimbabwean businessman Kuda Tagwirei is very intentional. The video was released to show Chiwenga function and Zimbabweans at large just how close Tagwirei is to President Emerson Mnangagwa following ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa's public dressing down of Tagwirei at a press conference this week. Mnangagwa has 3 plans in place. Kuda Tagwirei's take over, not his deputy General Constantino Chiwenga, or Mnangagwa secures a term extension and dies in office, or a dark horse, the foreign minister steps in to block Chiwenga. General Chiwenga is not going to take over as president of Zimbabwe unless he fights back with the help of the army. After Mnangagwa's dismissal of Tagwirei, this was meant to show people in ZANU-PF and others that they are trying to stop what, according to Mnangagwa's camp, is unstoppable. In Mnangagwa's Zimbabwe, power is not transferred. It is either inherited. Tagwirei or the foreign minister extended for himself, Mnangagwa, or taken by force, the only route for Chiwenga. Now, to the trending issue from this video on social media. This video lays bare Kuda Tagwirei's unsettling proximity to the president when a notorious corrupt businessman like Tagwirei is seen playing golf with the president, another man deeply tainted by corruption. It is not just a golf game, it is a brazen public obscene theater of power. But when Tagwirei goes on to pet the president in front of the camera like a boy showing off his closeness to his uncle, it becomes something more politically disturbing. This is not the behavior of a future statement, since Tagwirei wants to be president too. It is the behavior of a man drunk on proximity to power, trying to project dominance through forced intimacy. It is undignified. It is unpresidential. It reveals not strength but a desperate need to be seen as powerless by association with Mnangagwa. When Mnangagwa allows Tagwirei to publicly pet him like a favored uncle, it reveals a startling lack of boundaries between the head of the state and corrupt businessmen. We know they are both corrupt, but Mnangagwa occupies the highest office in the land of Zimbabwe. This is not mere familiarity, it is symbolic. It shows the world, and particularly Zimbabweans, that Mnangagwa no longer sees the president as an
institution that must maintain distant dignity and authority. Instead, he is comfortable being treated casually, as in the video, almost submissively by someone who has gained immense wealth through state-connected tenders and corrupt deals. It signals that Tagwire is not just close to Mnangagwa, but that he is thoroughly embedded in the system and powerful enough to blur the lines between private and capital and state power. For Mnangagwa to publicly tolerate such behavior, it is admit knowingly or not that the president has been personalized and compromised and commands no respect in the eyes of the ordinary citizens. Chafumuka oro, as Temba Mliswa once said, cha ora. There are many presidents I talk to and can call at any time of the day and hug them when we meet at public gatherings, but I do not do that because I must respect the office they hold. We joke about things privately, but publicly I would never display unbounded familiarity. Doing so shows a lack of sophistication and poor understanding of statecraft. What we have seen today is not leadership. This is a regime trying to turn cronyism into currents and hoping the people are too tired or too scared to notice and talk about it. It is embarrassing, and that is why it is the talk of the town in Harare diplomatic cycles today. They are laughing at us, not just at Mnangagwa and Tagwire, but at the sheer lack of decorum. My bad. I didn't politics do Zimbabwe dzinongogara nezvimajoka uchikanda zvinhu tikanotarisa even nepese vari kufamba nayo varume vavo atori mahwani chaiwo and after zvese izvo zviri kutaurika vana vezimbabwe zvavanongobuda ngoti saka pakaipa, for your own information, Tagwire ndo vakavaka that interchange Trabablas yamunenge muchingodzwa nempiri Trabablas maproject avanenge vakarova iwa. Saka after zvese ndosaka ngachikuudza kuti even ngataurei panyaya dzekuzonzi matenda dzedze kunzi munhu wabata tenda waningirikina ndiani anokwanisa kumumisa. He is unstoppable because chese chinenge chine chekuita nekungonzi tenda chete. I think munotozviziva kuti apa mirwe vakuru vekutora matenda. And iyo ZANU-PF iri kubudikira iri kuti you create lies and run with them as the truth. As the ZANU-PF patrons vari kuya in the comment section of Opo Chingono. Right, rule number 1 is that you deny is actually what is true. Thank you for confirming this. Unozati zvine zvarwadza kuti upo urungo wachibvondora chokwadi sei chekuti kuti paritonzi Chiwenga kuti apapinde ngatorwa because umambo wacho kwahwava izvezvika wakuda kutorwa nechisimba zviya zvemubhaibheri zvikunzi haiwa kubva mazuva aJohani Mubhabhatidzi umambo kudenga hunorwiswa vanotora nechisimba. Saka teta kuti kubva pamazuva aRobert Mugabe kusvika pari nhasi umambo hwekustate house hwekuzimbabwe hunotorwa nechisimba hunorwiswa. Ukatotora nechisimba kupinda sedza nemauto kana kuti nechipo because baloti baba munenge makaoma. So ndiri kuona vanhu vakawanda vari kutaura pamusoro penyaya iyo because unoziva kuti ukaona nyaya yakubuda this way ine vanhu vazhinji vanenge vakusanganisa pfungwa pamwe chete. And ndinofarira pese panotaurwa politics, panotaurwa panosanganisa pfungwa. Like I always tell you guys kuti politics this is my territory. Ndonyanzwa ropa rangu richimhanya so panenge pachitaurwa nyaya dzepolitics. Right, the idealists treat all of us Zimbabweans as if we are fools. It's both insulting and dangerous. Tagwire should never be allowed anywhere near vulnerable communities or national institutions. He has played a central role in the capture and collapse of the Zimbabwean state. Mashoko ari kubva kune mumwe muZimbabwe no ari kutaura zvisikufadza. It's like right, I totally agree with you Mkoma, especially the part you said he is trying to project dominance through forced intimates. Mabaya panongonya chaipo pakashata one. Right, for now I am relieved VP Chiwenga thought that these plans to have Elder Kudata Gray being coopted into Central Committee by kicking him out of Central Committee. Muchangwa also added salt to Kuda's political injuries by saying Kuda must start from grassroots level,
not to hijack the party. Saka tsoro dzacho dzichanetsa. Inini chandafunzwa hangu chandafarira pane statement riri kubuda kuna Hope atora kuti ayo kana dzanyaya dzekuti mamiriro acho achanga akaita kunze plan iripo, it's either uyu ari kurambidza Chiwenga rudo bloka Chiwenga kuti asapinda nditi. Saka ari kuti it's either Tagure akasapinda iye obva angowedzera temu yake parikunzi ndiwo plan obva aita se obva awana kufira ari muoffice, but it's like unozogaina chiko kufira uri muoffice. Madhara aya anofanira kungodzidziswa kuti akomana kana muchinge matokura ende munozorora kumba. And what I think and what I believe now is this office yemapresident here panofanira kuiswa mutemo izvezvo munyowani, because I think we are sick and tired nemadhala ukuthi ukasvika 80 years atichakude muoffice 80 dzikakwana chiendawo padheni nozorora unongoshanda ukangodarika age iyoyo enda padheni chero uteme yako sitapera. Ndo zvimwe zvinhu zvinofanira kugarurwa pasi zvoitwa izvo kuitira kuti tireduce number yavanhu vachazouya mapresident vachada kuuya vachinofira muoffice, because munhu anogona kuvhura hombe life yake yese makamirira kuti zvitadzo zvake achazosangana nazvo iye anobva atofa zvakare ipapo. Saka munhu anozodii zvinobva zvatovharana zvakadaro, anotokuita rafu and the next and nyaya yekutongwa futi nemunhu wekuti anenge adarika age iyo zvinotyisa, because anogona kukuitira mamwe madecisions ekuti anokuaffect after 30 years iye anoziva kuti anogona kungovhura hombe, because anoziva kuti anenge asisipo in the next life kuti azokwanisa kuansa maproblems ese, kuansa zvinhu zvese zvaanenge akakonzeresa kumashure. Handiri muri kupaona. Saka ndo pamwe pacho panenge pachinetsa, but pairi apa nyaya iyi pari kupisa. To be very honest with you, handikwanisa ngoramba ndichingodzika nawo vanhu ndichinzwa kuti vari kuti kudii, but ndangovhundukawo even neni kuti vanohagana that way. Tagwirei why uchinohagana naye nemukuru wenyika kudaro wekutanga uri kutozvitanga netumafesi twako tounoswera natwo, like muri kutiratidza chii papapo. It's like tinodzidza chii pakataurwa anything chiri wrong pamusoro pako chakutotyisa. Handifunga kuti pana chabuda chizoti Tagwirei this Tagwirei that after zvese zvaitika, after mavideo abuda vachihagana kudaro. I don't think kuti akutotyisa, anotova untouchable ipapapo. Ndoziva kuti mumapolitical cycles kune vamwe kuti vari kuda kurwira kuti Tagwirei wacho ngabve, vari kutomisira gokora because they know kuti akangwerekana apinda neage yaari kunzi aita president haachatopabve, because anenge akatopiwa mentorship yekutoti anenge akutonetsa ipapo muzviona. Plus inini hangu honestly I don't even trust him. I don't trust Tagwirei. I don't know iwe unogona kuchimutrust, unoziva zvonomutrustira. Inini I don't trust him and I know why I don't trust him. I think ndatopedza ndo zvega zvandingangotaura, handingawedzere, hapana chekutapudza ipapapa, and otherwise ndikatowedzera nditoisa south. But before I disappear, ladies and gentlemen, to those who are in South Africa, kana waregister company vavhurira FNB business account, bata education research ya Owen zvokusora chivaronzi hauna bank account mu South Africa, uchikumbira vanhu ma bank account, mari yako ichipinda nemumwe wamwe vamwe vakutoona salary yako iwewe unotambira kuti shoma ufamba uchikuti uri kushandira ngozi here chisiyana nazvo. Ena unovhurwa yako FNB business account, obva wavhurwa obva waitirwa necompany registration futi inokwanisa kuzokubatsira kuti mangwana uzowanawo kana matenders ponoda kuzoita apa your game uri kuita whatever you are doing, as long as mabasa emaoko zvinogona kuzokurerukira. Saka bata Owen education research anogona kuitira zvinhu zvokuti mangwana unoramba uchizongonitenda kuti client wakanditipira dhiri, chero uri guard zvinoita. Vhura yako account, vhurirwa obva wapiwa company registration, mangwana you never know. Company owner anogona kutiza murungu uri kushandira kutoti handichade kuita se kuramba ndichirana chinhu ichi, and what's next? Guess what will happen? Boom, wakutongoita skill rako anongobuda kuti handichada kudaiswa, handichada kurana ngirikini, iwo the next thing boom wakutobudikira uchidedzera kuti ndinanga ndichishanda panapa ndipei tenda yacho ndirambe ndichikontinue. I think andingazokudza zvese madhira akawanda ekuti undikwanisa kuita kana waonekirina. Bata Owen ndozokudza zvimwe zvakawanda kana uchingowa register unondibata.